gore negore rinoita runyararo. Isu tanga tiri parunyararo rwedu kwemazuva 2 kana 3. Asi sangano gore negore rinoita runyararo kwemazuva anokwana 96 days plus or minus 96 days. Ndoda kuti mubate formula iyi. Tinoti 46 40 10. Ndatiti 46 40 10. Mazuva 40 ekutanga kubva musi waAsh Wednesday, 40 days of prayer and fasting. Tiri mukati me 40 days imomo mune mamwe mazuva ari mukati melend asi asiri mazuva elend anokwana kuita 6. Sunday is a day of resurrection. Saka it can't be a day of lend. Saka 40 plus 6 Sundays tapa 46. Zoti switapa zuva re Easter Sunday rekumuka kwa Kristo. Totanga dzimwe 40 days kusvika panomuka kwira Kristo kudenga. Tozokwira 10 days kukwira kwake kudenga. So 46 40 10 runyararo rwapera. Saka isu nguva yatakapinda murunyararo ndo yatinoti musangano the prime time yokuita runyararo. Ndoda kuti sando dzenyu kune ma director enyu akakurongerai chinhu chakanaka nguva yakadai. Nokuti runyararo rwenyu rwainda panguva yakakoshesesa. Why ndiri kuti yakakoshesesa? Tagadzirira hana dzedu kuti tichipinda panhosvo yenguva yekupemberera zvakakoshesesa zvesangano, the highest watermark of our Christian celebration, which is Easter. Yes. Nhasi tiri kutanga rwendo rweHoly Week kana kuti Viki Sunday, zvichira kuti tasvika paclimax. And the peak yeclimax iri paEaster Vigil. Takupemberera rumuko rwaKristu. Takabata ka. Ngatidzokei pachiitiko chanhasi. Tatanga nekukomborera nekupemberera nemirara. Handina kunyanyofara nokuti handina kunyanyoona kupemberera chaiko chaiko. Vana mbuya ana vandoziva original vekumasvingo. Nekumwe vanenge vamasaladi Maybe it's because we are out of context. Kuti tinyatsonzwisisa kuti chiitiko taita panze chii chinorevei. Regai nditange ndichiti munguva yevaJudha mauto paaenda kundorwa aenda kuhondo akandokunda. Vasati vapinda muguta kwairidzwa hwamanda rekutaridza kuti takunda tadzoka. Asi munoziva hamaka kuti panenge panzi mauto akunda adzoka, there are always casualties. Yes. Pane vamwe vanenge vasina kukunda kuti vazodzoka. Saka vanhu vaiva nebasa rekupemberera, rekutora mirara vachipemberera nekuwaridza, nekuridza ngoma nemhururu. Ndivana amai. Nokuti vana baba vose avo vainzi vakakwana kana kuti vakasvika vaitorwa vese vachienda kuhondo. Vana baba vaisara indonda nembwende bedzi. Dzodzaizobatanawo nana mai pakupemberera. Now, I want you to paint this picture. Yekuti mese muri muno marume venyu vaenda kuhondo. Manzwa hwamanda yekuti victory has been won. And
umwe neumwe mai achienda kundopemberera ziso rake rinenge riri kungomavhangwavha kuti wangu achiriwe and just imagine paunongoti kuti baba vamwana just imagine mufaro unopinda unonzwa kunyange vhudzi kuti nyau nyau unoshaya pekubata kuti wokwenda musana here wobata iwe. That excitement of joy. Yes. No excitement yokupemberera nemurara. We are celebrating victory. But ndoda kukupai mubvunzo. Tiri kuti triumphal entry. Hasati apinda kundorwa kawo. Hasati akunda kawo. So why is he celebrating? Does that make sense? Vanhu vari kugadzira mabhegi kuti tiri kuda kuenda kuDRC kundorwa hondo. Motanga kupemberera kuti baba vakunda vari kuenda. It's insane. Asi muzvidzidzo zvechange. Change begins with the end in mind. Change begins with the end in mind. Ndosaka iko zvino mukaona ma-institutions ari kuenderera mberi, ari kubudirira, ari kuexpanda, while others are folding down. They have a clear vision. Vane kwavari kuenda. Vane a sense of purpose, a sense of direction. And that vision energizes them. Inotipa simba rokuenda. Kunyange zvikarwadza zvikarema. With the end in mind, we will persevere. What was the end in the mind of Jesus? Yari kupemberera iye asati atanga kurwa. The end is the resurrection. Ndo pane nhoso yese yechitendero ipapo. Ndo pane nhoso yese yechikatolike ipapo. Without resurrection, Christ's event would have been a failure. Paakafa pachipianiso vese vakati zvapata. End of the road. Asi paanongomuka muvafi, everything changes. Even he froze time for a moment. Nguva yakamira kufamba the whole world. And pakatanga kuzoti kuti 1 second yakutanga kufamba. Nguva yakatanga kudefinwa by the before and after Christ. Ndosaka nhasi kana tichiti 2023, tikuti 2023 years before Christ. Yeah, whether unotenda, whether utendi, whether uri Muslim, whether uri, he has divided time into two, the before and after. Because of the power of the resurrection, chipianiso chaireva defeat, humiliation. Remember what they say by uraone chipianiso. It's either they were rebels, vakapandukira hurumende, kana kuti vakaita vakaponda vanhu mbavha makororo. And once you die on the cross, it meant you are a criminal. So precisely we can say his death was failure. But everything took a new twist with the resurrection. And we begin to see death not as the final end, but beyond death
there's resurrection. Beyond the cross, there's a crown. Everything changes. He even changed even the attitude of people, the perception of leadership. He ushered a new form of leadership. A transformational leader, a servant leader, the leader who came not to draw life from people, but to save life, to give life. Most of us, when we assume leadership, we are looking at power as the defining mark of our leadership. But Christ teaches us by his life, his death, and resurrection that leadership is service. To give away your life. The greatest tragedy of Africa is that it is a continent infested by cannibalistic leaders who feed on the blood of their citizens. But Christ came to feed us with his own blood. Let us be challenged. Tessa, we are leaders in various platforms. What type of leadership do you have? He teaches us to move away from transactional leadership to transformational leadership. Kuti vatinotungamira vawane upenyu, to give them life. We give them responsibility, we give them power. And he promises us to give us the power of his resurrection. It is the same power that energizes us as Christians. Ndosaka muchiona the longest retreat yesangano inotanga from ashes and it ends with fire. So, even when we enter the celebration of Easter and we celebrate the resurrection next Sunday, the journey is not yet until we receive the fire so that we are set afire. In Revelation 3 verse 15, you are neither hot nor cold. How I wish you were either of the two. Now that you are lukewarm, I feel like I could spit you out of my mouth. The power of resurrection should set us on fire. Vanga dzangu vataura zvakanaka vanga vachitaura zvinyoro but zvinobaya zvinopinda mukati about mission. Many of us will have aborted the mission. Muswatakati home tikabhabhatidzwa. God planted his seed in us. We were anointed to be priests, prophets, and kings. To exercise that ministry, that mission. It's a call. We have responded. But immediately after response, many of us who have allowed that seed to die down. We have aborted. That was powerful. I just thought, I think we need to with that reflection, the first sin to confess would be abortion. Because even I felt so challenged because even myself as a priest, there are so many times I've aborted the mission.
So many times you size those around us, and then you chicken out and say, what can I add? I think I make clear testimony. The first day I was shivering and shaking until Mukona. But once you are set on fire, you are so convinced that only size 10. For those who are in engineering, cannot mechanics, mechanic anofamba ne toolbox. Chino rema. Chine mass spanners from the smallest to the biggest. Even on a size 30, even on a top range, even on a mabobo chan. How gonna kusunga pano sumba ne size 10 span? Never. Yes. Unotoka changa ka size 10 kusuka wakawana. Yes. Yes. Unodikitela bobo chan unalo. Yes. Ukazunga ya ukataza kupasunga. So when God sets us on fire, we don't even size our capacities. Because it's not Him. It's not you who has been called to do the work, but He desires to do the work in you and through you. So when you focus on yourself, it's wrong focus. And you have lost the vision. Now, as we wind up this moment of reflection, let us be conscious of this. When Jesus calls us, He calls us so that He can send us. And the most important part of every Eucharistic celebration, as my sister has said, is the end of the Mass. Because we are now being sent to live what we have celebrated. We have received the bread. We now supposed to be transformed to be bread, to be broken and to be given away for our own salvation and for the salvation of others. This is also the end of every retreat. We are being sent. Vakomana daivaiva nemukana wekuti tinoda kutsvaga MP weZimbabwean community. Paigona kufiwa vanhu vachikambenda, vamwe vachiita buy votes, vamwe vachiriga, vamwe vachiita intimidate people, vamwe vachidii. But when it comes to assignments, Zemu Church, we are lukewarm. We are cold. Manzwa mu damara kanaka raverengwa kuti Jesu akayerera ziya reropa akarwadziwa zvekukarofa mumunda weGetsemani. Musande anonzi Teresa St. Faustina anoti that agony in the garden, it wasn't a result of physical pain, but it was emotional pain. Achitoona kumberi kuti when I'm going to suffer and to die, but ochiona kurukutika kweavo vanga achazofira. And she emphasizes that the greatest pain Muna Christo even today as He looks at us is the lukewarm souls. The sin of indifference. Amen. Amen. Let us pray today that as we finish our retreat, the Lord Himself may send and reignite the fire of His love to set us afire anew. Kuita makwikwi kuti vanafadha vanoita kutonetseka kuti ndochitumahani vese vari kuita kurwirana mabasa.
But when we do that, we must have the end in mind. The most dangerous thing is we may be motivated to work for the Lord, but with our pockets in mind. We may be motivated to work for the Lord with fame in mind. We may be motivated to work for the Lord with power in mind. To control, to manipulate. We must always keep the end in mind. Once we lose sight of the vision, once we lose sight of the end, disaster. The kingdom of God begins like a little seed, just a small spread. But when you feed it, when you cultivate it, it grows to become a shrub, a big tree. But let me end by emphasizing this, that even the kingdom of darkness, it begins like a little seed. Yes. And once you allow it to sprout and to grow, too bad, man. Yes. Too bad. I remember a story yandakanzwa ndichiri kamwana kadiki. Zvainzi kana baba vavo vakapa a gift kumwana wavo, and the gift iyi yaiva yekanyoka kashato kadiki, and kanga kakatrainwa kainziwa is a pet. Kwakawanda padziriko kwete dziya dzinoziva dzekumusha uku vanotodzitora semapetsi sezvikiti sei. Saka kanga kakatrena kashato kako kanoti kada kutamba nayo nyoka ndimonere kanyoka kobuda mubhokisi mako koya komonera votamba havo, kapedza nyoka zvakwana yomomonoka yoenda kuchika makwayo. Saka zvakazoitika kuti atingoita gemu iyoyo, nyoka iri kukura, iye ari kukura, nyoka ndimonere shwa chirega zvakwana yomomonoka yoenda mupamai. Saka akazoonekwawo nevamwe shamwari yake atikurire achikomana kuma-16 years akudawo kungwavha. Chishamwari chake chikachati, shamwari unozati togona ita mari here negemu yako iyi. Sepanoenda mazimbo anoda kuona zvinhu anouka anaenda anobhadhara mari. Vachibva vaenda vaunganidza vanhu, mari yauya oita gemu yake mishate yake, nyoka ndimonere bopa chirega zvakwana yomomonoka. Vanhu vouchira. So sezvinewo Satani achida kukuparadza anokupa mukana wekukwira manera kuti ukwire pamusoro kuti kana wodonha udonhe zvine mutsinga vanhu vesikuona. Ndakupedzisira akazoti regai ndichiita jackpot chamo nditoenda kuNational Sports Stadium. Nhandara yese yakazara, vanhu vakashaya pekugara mumastairs, vamwe vakauya padhuze nestage. Munoziva kuti nenguva inoka vamwe vanenge vachida kuzvitozvitora maselfie vari padhuze nezvako. Saka it was crowded all over. Bopa
crowd yakabva yapindawo muridhimu yakudedzera tanzwa nhasi crowd iri kudaidzira kuti ngave I want you to ask you one question. I reflect on one question. My Maria ainepi paidaidzirwa kudaro. John ainepi paidaidzirwa ipapo. Because we knew kuti vanga vari pasi pechipianists. Yes. They were screaming, Moro ana mosakani, Moro reikani. Vanhu vachiti bopa. Mukomana wekuzoti chireka zvapana. Vakati bopa. Nyoka yakazoregedza munhu atoti rugudu pasisina munhu. Pachirungu anoti habits begin like cobwebs. But if you allow them to grow, they become unbreakable chains. Cobweb kadange mutande hapana angangoti yowe ndabatwa nedande mutande anongochipukuta chinyararire kumeso you continue. But when you allow it to grow, it becomes an unbreakable chain. Wakutoda bolt cut. And runyararo wese zvatanga tiri kuzviongorora nguva yerendi yese ndekuzama kudzura all those small habits zvinotitadzisa kuti tisangane naKristu murumuko rwake. Zvimwe zvacho takatodzipura, zvimwe zvacho tichiri nazvo, zvimwe zvacho tiri kutya kudzipura, zvimwe zvacho tiri kudya nazvo. Saka panotoda a clear plan kuti ndikabva ndazvidzura ndozodii. And ndo panoda a leap of faith ipapo. Ndo panoda a leap of faith. Daitanamatira chipo chechitendero ichocho tigone kudzura all those habits. Nokuti musi wadzinozoti tinti kana dzati bopa chaiko. Takavaona vamwe vakadestroya upenyu hwavo nemadrugs. Kakatanga seka excitement kuti ndoda kungoravira ndinzwe kuti zvinodii. The more you take bopa shwe until the drug takes over. Vamwe vakatanga nekachijaira keusimbe unyope kuti vakomana pakunoshandwa wakomana ndashanda 6 days a week. Sunday regai ndingozoro woti kumakumbo twako twe pachitebho woisa on wona masi yako pa urikutodaidzira bopa padiki ari kutobopa padiki pari kutosunga paunozoti pembenuka. It is now an unbreakable chain. Yes. My dear friends, ndinorangarira one of the slogans tichibuda mu independence kuZimbabwe yainzi zano iwe neni tine basa. Yes. Nhasi ndoda kuti vana mai woye vana baba woye imi neni tine basa. We must be people on fire. Ndosaka sangano rakati tarangarira kuti tiri huruva tichaenda. Our life here is numbered. Hapana katinogona kurarama muupenyu hwese. So as we journey and reflect kuti tigone kusangana naiye Kristu,
toda kuti iye Kristo atizadze nesimba remuko. And he must crown that power of resurrection with the fire at Pentecost. Mwari ngatitende.